asi pavakangofa ndo pandairota baba vangu vachiuya vachirara nini. Koita hanzvadzi yangu airwara nepfungwa, akarwara 1985 ari pakuda kunonyora O level, haana kuzombobvira akadzokedzana pfungwa dzake. Ndaimurota futi achiuya kuhope. Asi zvinhu izvi zvakatanga mushure mekunge baba vangu vafa. Vari vapenyu zvinhu izvi zvakanga zvisingaitiki. Ende zvatova wese sometimes ndogona naungorota kana kutoti iri imbwa. Imbwa chaicho ichiuya so. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Mudzimai wese paanokura anenge achirangarira kana kuti anenge achifunga kuti aiwa iko zvino zvandatsamhuka ndichawanawo wanano kusvika mukuchembedzana nemudiwa wangu tozotosvikawo pakuita vazukuru. Asi dzese idzi indangariro kumhuri yekwanyakuyaka yandinayo pano. Vari kutsanangura kuti aiwa isusu mumhuri medu kana kuti mudzinza medu vanasikana vose anenge angosvika 40 years, it's either unenge wava shirikadzi kana kuti unenge watorambwa nekuda kwekuti hapana kudarika makore iwayo achine murume mumba. Chii chinenge chimboitika mumhuri umu kana kuti mudzinza umu? Regai nditaure namama vandinawo pano ndichazonzwisisa kuti matambudziko aya vari kumbomafambira here semhuri, uye vabereki veukama vari kuti kudii pamusoro pematambudziko aya. Mai Nyakuyaka makadii? Tiri pedu makadiwo Aunty Elizabeth. Ndiri nani amene muri sezvenyu? Aiwa tiripo namune matambudziko chete kunobviwa. Aiwa kwese kwese ariko mama. I think chinogona kuzongosiyana ndechekuti ako akamira sei, asi munhu wese anenge aine matambudziko. Aiwa ndizvozvo. Umushande kupi mama? Ndinobva kwaMutoko. Kwamutoko kupa mutori hama yangu. Kukotwa uko panyamuyaruka. Hongu. Kukotwa kwazoita ako kumberi ndiri kumashure kwacho. I think kukotwa ndinge ndakutoenda pamwe mino kunana sekuru but kwangu kumashure zvako tinge tisati tasvika edu kupi kukotwa ikoko. Muri yenyu yakakura sei mama? Inini ndine mwana umwe chete, ndakanga ndine vaviri, mumwe akashaya 2013. Saka ndakangosara neumwe chete, ndiyo wandinaye. But they were different fathers. Ndinongoti muchidimbu ndichikura pandakaroorwa ndakangokwanisa kugara mumba zve5 years bva zvatongopera zvakadaro. Handinazokwanisa kupinda mumba kusvika pandiri yezvinezvi. Pavana vavira wekutanga. Ndasiyana nemurume wekutanga ndofunga ndakagara kunge 19 years ndiri ndega. Pandazosangana nemurume wandakasangana naye. Paakandipawo mwana wechipiri ndichingotaura kuti ndine pamuviri, akabva ataura kuti nenhumbu yako unofanira kuita sei kuzvionera. Zveshuwa ndakazvionera kubva nguva iyoyo kusvika pari zvinezvi ndinozvionera, ndinochengeta mwana wangu ndega. Iye zvino atokura akuita form 4. Hongu. Vachitii kubva makabuda mufirst marriage makabva maita 19 years. Maida kudii? Maida kuhila here pakati apa? Handingati healing. Unenge uchifunga kuti zvichafamba. Asi nekuzoona maitikiro acho azvinenge zvichiita ndopaunozoona kuti hapana chinhu chiri kufamba. Kuburikidza nezvaunenge uchiona, zvaunosangana nazvo kuhope. Saka zvinhu zvinondishungurudza zvokuti ndinotopedzisira nichifunga kuti pamwe baba vangu vane kubata kwavanga vakaita mukati mekurarama kweupenyu hwavo. Hongu. Nekuti hope dzimwe dzandaisangana nadzo vachiri vapenyu zvinhu zvandinobvira ndakasangana nazvo. Asi pavakangofa ndo pandairota baba vangu vachiuya vachirara nini. Koita hanzvadzi yangu airwara nepfungwa,
akarwara 1985 ari pakuda kunonyora O level. Haana kuzombobvira akadzokedzana pfungwa dzake. Ndaimurota futi achiuya kuhope. Asi zvinhu izvi zvakatanga mushure mekunge baba wangu vafa. Vari vapenyu zvinhu izvi zvakanga zvisingaitiki. Saka zvinhu zvinondishungurudza kushaya kuziva kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi. Mukoma wababa achiri mupenyu ndofunga ndakavataurira. Pakaita mumwe chiremba akauya akati, gadzirisai dambudziko riri pamwana wenyu, zvinhu zvenyu zvese zvifambe zvakanaka. Mumusha menyu mune ushereketwa, mune urombwa, asi kuti ataure kuti ndiani akaromba haana kukwanisa kunge akaita sei akataura. Saka vaingoti gadzirisai dambudziko, mugadzirise dambudziko riri pane mwana wenyu uyu. Pantori nedambudziko hombe, asi mukoma wababa akangosvika pakufa, hapana kana zvaakagadzirisa. Zvinhu izvi zvatova nemakore. Kana ndikapinda murelationship haina kwainoenda. Kana ndikaedza kubata chekuti ndirarame mukati mekurarama kweupenyu, hakuna chinoendeka. Nechimwe chinhu chiri kunyanyondirwadza, mafiro aita vana vaamai vangu anyanyisa. Ndodaira kuti takabarwa tiri 6 mudumbu raamai vangu. Ndakanga ndine imwe hanzvadzi yangu, mwana wababa wangu, anova ndiye akanga ari first born. Vese vanhu ivavo vapera kufa, tangosara tiri 2 inini nehanzvadzi yangu chete. Iye zvino pandiri panapa ndinotambudzika neurwere hwandisingazive kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi. Ndapinda mumachiremba vambonditarisa masikani ndaitwa, asi vanenge vachitaura kuti hatina chatiri kuona, asi ini ndichingorwara ndichiperezeka ndichifamba. Hausiriwo miri wangu, hausiriwo miri wangu. Handikure zvezve kunyanya zvezve, asi ndandiri munhu kuti aipfeka masaizi 36 izvo zvidaa ku 32, dzimwe nguva kana 28 chaiyo. Ndoda kukudzosai kumashure mama kuti tinyatsonzwisisa nyaya iyi. Ndoda kunzwa kuberekwa kwendanzwa muchinti makaberekwa muri vana 6. Ndoda kunzwisisa kukura kwenyu kwamakaita muri vana 6 mina baba naamai kuti tizosvike munyaya nhasi. Ndoda kunzwisisa kuti makaberekwa muri vana 6 makakura sei pamusha penyu. Takanga tiri vasikana 2 nevakomana vana. Pavakomana vana apa anova first born yomba medu akazongosvika pakurasika njere kunonyora O level yake. Akangotanga kupenga iri Saturday, tichiti Monday vari kunotanga kunyora O level. Akangobva kwaakabva ndokusvikotora hosepipe ndokuisa mvura mutabwe yakanga iri mudhishi, madhishi esimbi mahomba yai. Paaisa mvura bva agara imomo, akutotanga kuswima ari imomo, abvisa hembe dzese. Saka zvinhu zvakatora kunetsa kubva kuna amai nekuna baba. Asi zvakadaro kuti ndiwanewo kana vehukama wababa wangu akauyawo kuzomira nababa vangu naamai vangu, ndakamushaya. Even kana mafiro atiri kuita mukati mekurarama kwemba yedu, hapana wari kukwanisa kumira nesu. Asi dambudziko vari kuriona mazuva ese richiitika, asi hapana ari kukwanisa kuita sei kumira achitibatsira. Vakomana vesa varipo 4 kubva kufirst born, mwana wababa wangu, first born yehanzvadzi yangu kuna amai, nemukomana waindaiteedzera neainditeedzera, vese vakafa vachisiya vana. Saka vana vaye even nguva yekuti vane chavanoda vari kungoramba vachidzoka kwandiri. Ininiwo murume handina, ndinoraramawo nekugara kuSouth Africa ndichishandawo ikoko. Saka kadiki kandawana kaendo kandakubatsirawo vana vaye wandaendesa kuchikoro, wandatengerawo penzura, wandatengera hembe, zvichienda zvakadaro. Asi zvakadaro manje ndaakusangana nematambudziko futi ndiri kwandinoshandira ikoko. Urwere kuti ndizive kuti chinonyatsondirwadza mukati menyama yangu handichinzwisise. Dzimweni dzenguva ndogona kungoenda voice. Maoko angu ari kundirwadza, makumbo anondirwadza, musana unondirwadza, handina pandichati apa. Asi zvirwere izvi zvikanotsvagwa kuzvipatara hazviko. Nezvimwe zvinhu zvingori
fani zvandinosangana nazvo. Zvimwe zvacho ndogona na kutotanga ndatorota kuhope ndichita songe ndiri kupiwa chenjedzo. Kunzi uri kuona chinhu chakati ichi chingwariri. Chinhu ichi chikakupotsa chichaenda pana nhingi. Ende zvichitaurika kudaro kuhope ndozvinhu zvinoitika. Sehanzvadzi yangu afawo ndakarota chinzi uri kuona nyoka iyi. Nyoka iyi ikakupotsa iyi ichaenda kune mumwe munhu. Munhu iye ndiye akabva afa. Pamunin'ina wangu zvakaitika futi. Akarumwa nerize akarara. Akatongofa. Marize iwayo handizivi kuti ndaaona kangani. Mushure mekunge ndikatongorota chete hope ndinotofanira kutozosangana nezvinhu izvozvo zvimarize izvi zvimascorpion. Ndinazvo mumafoni mangu mundichakuratidzai. Zvimascorpion izvozvo. Saka zvinhu zviri kunditambudza mukati mekurarama kuti kana ndikasvikawo pakurwara baba naamai handisisina. Hama dzangu dzacho dzandinoti dzepadhuze dzacho dzese hapasisina. Inini ndini muchengeti wevamwe vana vese avanherera dzakasiyiwa idzi. Kana ndisisipo dzichachengetwa nani? Zviri kundirwadza, ndidi kunyepa. Zviri kundirwadza. Okay. Ndisati ndasvika kwatava muzora nhasi. Ndoda kuti tiende stage by stage tinasonzwisisa. Nazwa muchiti makaberekwa muri vana 6. Ndazonzwa zvakare muchitaura kuti mwana wababa vangu kureva kuti makanga muri 7. Takanga tiri 7. Okay. Ndoda kuenda pavana vemba menyu, vana vaamai venyu. Ndoda kunzwisisa kuti pavana 6 ndazwa muchiti vamwe vese vafa masara muri vaviri. Ndanzwa kufa kwasisi venyu karumwa nescorpion. Ndikanzwa kufa kwevamwe vese ava. Vaifa sei vakomana ava? Mafiro avaitawo vaifa sei? Sewekutanga wandaiteedzera akanzi ETB akarapwa. Ari pakati pekurapwa sevana vechikomana akamboitawo zvekuzonwa doro asi akazosiya akazorwara zvakasimba for 3 months. Musi waabuda kuchipatara achidzoka kuya kumba kune vese vaimuona vaitoti munhu araiti. Kana kuti ndindakahukira kurwara kwake paari handizive. Usiku wacho akamuka akafa akachonjomara mutoireti. Achirutsa ropa akanga ine ropa raakarutsa rinosvika 5 liters yeropa. Ndakatanga kumuona kufa kwake. Uyu mumwe uyu hainditeedzera mukomana. Takazotongodeedzerwa zvichinzi munhu ari kurwara kuno. Tichimutakura kumuendesa kuparerenyatwa. Munhu sarai. Takamusiya aripo pamubhedha tichiti tichadzoka tichimuona mangwana asi zvakashaya basa. Usiku foni yakabva yapinda zvikanzi afa. Vana vese avaifa vabereki vachiribwira. Mukomana wekutanga uyo akafa baba naamai vakanga vachiripo. Vabereki vakanga vachiripo. Ava vamwe vese vari kufa hapasisina vabereki. Ndini ndinenge ndichimira nenyaya dzacho. Munin'ino wangu hangu ndotanga akaroorwa murume wake aiwa vekumurume wake vakaita zvavakaita. Vakachema mudzimai wavo. Ende nechimwe chinhu chinondinetsa mumhuri medu anasikana kuna anosvika 40 years aine murume. It's either kufirwa kana kurambwa. Mese muri dzinza rese. Dzinza rese hakuna anosvika 40 years ari pamurume. Kuti vana vese vekwana bamukuru vekwana sisi hakuna anosvika 40 years airi pamurume. Kana wasvika 40 years uri pamurume uziva kuti watova shirikadzi. Murume wacho atofa. Munin'ina wangu akafirwa ndofunga ari kuma 37 years nemurume wake. Koita mumwe munin'ina wangu mwana wabamunini wangu akafirwa futi ari kuma 30 something ikoko. Koita vamwe sisi vedu chaivo vakashakirwa ari kuma 30 ikoko. Aya vamwe vacho tisuka tinongodzoka edu. Tinongoriwo mombe dzemashanga. Kutongochemberera mumba. Asi kuti pawana anosimudza musoro hapana. Vanakomana vega marombe. Hapana unoti uyu
asi kuti tiwana kuti anosimudza musoro kuti atitaridze nzira negwara kuti tiri kubva kupi tichienda kupi, tamushaya. Pandei kukura kwenyu pane here zvamaiona pangava panyama yenyu kana mumusha zvaikuratidza kuti zvichida kwatiri kuenda kukura kwedu uku pane matambudziko atisasangana nawo, zvingadai huri urwere unongouya muri mukati memusha kuti pati mwana akadai anganzi ari urwara remakumbo, mwana akadai anganzi ane chirwere chakadai. Ndezvipi zvamaimborwarawo nazvo kana kuti zvamaiona mumusha zvaikuratidzai kuti ramangwana redu kana kuti sevana vadiki munogona kusaita pay attention kuzvinhu zvacho, asi mazokura kudai makona kuti pati paipaya gore reri pane zvataiona but taisanyatsozviteedzera, ndo zvinenge zvakutikanganisa ranhasi uno. Iyeni pache zvangu ndiri kuma 5 years ndaibuda discharge yataka ndisinganzwisisi kuti zviri kubva kupi kunhengo dzakawanzika. Asi nguva iyoyo mai vakanga vachiri vapenyu, vakamhanya-mhanyawo vakamira vakandibatsira. Saka kubva ipapo ndofunga ndoona unge ndo pakatongotangira dambudziko racho ini rekuti hapasisina kuroorwa kana kupinda mukati memusha. Zvazvinhu zvokuti takutendawo tichivhurika pfungwa nekuonawo zvinenge zvichitaurawo vamwe vanhu vachiti uchu ukaona chakadai zvinoreva zvakati, ukaona chakadai zvinoreva zvakati. Nemazamu angu aya aibuda mukaka ndisingayamwise. Muri mudiki? Aibuda mukaka. Saka mama vaiti chii kubatsira kwavakakuitai? Makaenda kuchechi here vakakubatsirai sei? Meno vaingouyiwo nezvavanenge vauya nazvo zvimakwenzi kuti ndizoti vanenge vazvana kupi, handaiziva. Asi izvo zvekutobuda mukaka zvatostopa iye zvinezvi, asi ndaitoti kana ngoguma kudaiso aibuda mukaka mazamu aya. Aibuda mukaka. Saka mukaka waisazokukanganisa here pamunenge mazozvitakura paipa? Kwete. Ndakandisingaite dambudziko nazvo. Ko kuchikoro maenda sei manje mazamu achibuda mukaka? Tikangoguma chete zvimwe zvezvi waitongoti tsa unotobuda, waitobuda. Saka ndofunga kuti nemarwariro ese andakuita aya ndokwazvakabvirira handichaziva. Ndatambura. Vehukama ndakavataurira, hanzvadzi dzangu dzese vekwana baba mukuru ndakavataurira ndikati ndo dambudziko randiri kusangana naro. Kana baba munin'ina wababa ana tete vese hapana asiri kuzviziva, asi kuti ndiwane handibatsirawo hapana. Saka ndikutongoona nesituation yacho nekwazviri kuenda, ndikazosvika kana time yekuti ndastroka kana kurwara zvekurara pasi, handina mubatsiri. Vaiva vabatsiri vangu ndidzodzi vakanga vari pedyo neni vandakabarwa navo. Ndazwa mutsanangura muchiti fungidziro yangu iko zvino zvichida munyika munombofambawo kumachechi kune vechivanhu kana kumapostori, ndakuona sekunge baba vane zvavakanga vainazvowo mukurarama kwavo. Zvakunzwisa kuti ndezvipi zvamungafunge kana kuti zvamakaona kuti muzoti zvichida baba chokwadi dzakanga dziri mhiko idzi kana kuti zvakanga zviri izvi zvavakanotora kana kuti zvaichengetedza muri kana kuti ndo zvakukanganisa vana, ndo zvakungotora vana vachirumwa nemaspider, vana vakungofa zvakadai zvisina tsarukano. Ndezvipi zvamuri kuona zvisina kujairika zvamakuti zvichida baba vanogona vaine zvavanosiva? Ini nangu ndichikura baba wangu ndakandisina dambudziko navo. Dambudziko chairo navo ndakanga ndisina. Munhu aizviendera kuchechi. Asi kuburikidza nematambudziko ataakusangana nawo, dzaapfungwa dzangu inini sekufunga kuti ndinodaira kuti baba vangu vane zvavanga vakabata. Nemhaka yei? Sei hama dzavo dzisina kuuya kuzomira navo pakarwara hanzvadzi yangu uyu? Sei hama dzavo vakavaendesa vasina kupfeka? Mumwe mubvunzo iwoyo. Mavaendesa kupi? Vachivaviga vasina kupfeka. Vakangomonerwa machira kuita semunhu akanga asina mbatya dzake. Vanongonzi vakamonerwa machira chete vakaendeswa vakadaro. Saka ndichifunga kuti pamwe vanenge vachizivana paukama hwavo kuti uyu tikamupfekedza uyu pamwe akaramba mbatya nenyaya yekuti anenge achiziva zvaaita.
Saka izvozvo zvinhu zvekuti zvinondibata handidi kunyepa. chiitiko chinotyisa zvikuru. Ndinoda kunzwisisa kuti nguva iyoyo yakafa baba sevana ndinovimba kuti zvinhu izvi pazvinoitwa kungava kugezesa mofi nekuita kana mabody view munogona kurambidzwa, munogona kuzongonoona vabai vamugomba. Ndinoda kuziva kuti information kana kuti tsananguro idzi dzakazosvika sei munzeve dzevanhu. Mai vangu vaitaura kuti vakaendesa murume wangu asina kupfeka. Mai vangu vaitaura. Vakataura mama chikonzero chii ana tete nehama dzese vakaendesa? Kusazoziva hangu zvimwe zvinhu unenge usingabvunze. Munoziva vanhu vekare vaiwanza zvinhu zvakawanda wanda. Vaiwanza. Asi vaigara uchema. Vaiti kana vakaita shungu dzekuti vafunga murume wavo vaitanga kuchema vachiti kuendesa murume wangu asina kupfeka inini. Saka ipapo ndine zvandinozodzoka ndofunga nchiti pamwe hama dzavo idzi vane zvavakazviitira zvekuti chi vaende vasina kupfeka. Pamwe munhu anosiya nyora wiruka, vamwe anonyora wiru, vamwe anotaura nemuromo. Saka ndaingofunga kuti pamwe ndizvozvo zvavanenge vakataurawo baba kuti tisusu tizoudzwawo posha anotiudza. Kuburikidza nenhamo dzese dzaakuitika dzandiri kuona idzi nekamufiro kese kapera kuita vamwe vangu. Tasara vairi chete. Ende pavaviri vacho ivavavo nehanzvadzi yangu mukomana hapana kuwirirana. Zvakangotangira panhamo yatabva kuviga mumwe ndopaakangotangira. Haana kana kuda kuzombotaura neni kusvika nanhasi. Kana ndikamukwazisa haapinduri. Saka zvinhu zvakungondidyawo mumwoyo kuti wandichazoti wangu chaichaiwo padhuze ndeupi. Mukurarama kwangu handina vanhu vanondifarira, handina vanhu vanondida. Ndikarwara ndofana kuzvionera. Arwara kana ari mwana kana ari muzukuru kutongouya mama. Ndotoona kutoti ndaita sei kuti vane vavo vararame. Asi zvaakundikurira nyama dzangu nekukurawo kwandiri kuita dzakuenda dzichirwadza. Kusiri kuti kurwadza kwekuti kushanda kwete, kutorwadza kwekutoshandiswa. Ndofunga manje ndiri kuJoburg pane murungu akanditi arutengesa imba yake. Kubva imba yakatengwa vanditi asi vanhu havachatora 2 months kuti vauye. Saka ndiri kuda kuti ugare uchichengeta imba iyoyo. Kungoita kunge zvinhu zvine mamhepo so ndakasiya gasi richibvira muswero wese. Dai pasina imwe shamwari yangu akazopinda mumba ndiye akariona. And akatopinda futi zuva rodoka zvekuma4 ini ndabva pamba kuseni zvekuma7. Kureva kuti muswero wese the whole day raingobvira. Kunyasotongoona kuti imhepo inenge ichida kuti chi zvimwe zvinhu zvinge zvichingokonzeresa. Iyeni pachangu ndakambosiyiwa nebhazi nonzani uyu mabhazi anoenda kuJoburg. Ndarwara munzira ndikasirwa pambudzi apo ndaita songe munhu anopenga. Nanhasi pfungwa dzangu kuti nditi dziri settled handizvinzwisise. Ndine imwe time yekuti ndinotombobhowekana kana kusangonzwa kana kufarira kana kuda kutaura nevanhu. So nesina nabasa nemunhu ndichida kungogara ndakazvinyararira kuti zii. Saka handisi kuziva zviri kubva kupi zvichienda kupi. Zvinhu zviri kundinetsa. Izwi rikangodawo kuenda rinongoenda pachizvaro. Hauna zvaunoriita. Ndogona kugara 2-3 months ndakadaro. Iringori Musina flu? Aiwa ndinenge ndisina flu. Ndakatonotestwa zvese zvindikatsvagwa zvikanzi hatina zvatiri kuona izvi. Hapana chatiri kuona. Kana ese maoko anondirwadza makumbo aya zvese ndakanoongororwa hapana chavari kuona. Saka ndashaya kuziva kuti chii. Maoko aya munenge muchinzwa sei? Akanombooma. Kuoma akadanotaka kungotonhora kwekuti handinzwisisi kuti zviri kubva kupi zvichienda kupi. Asi kugara kwawo anotongogara ine chiwewe mukati memaoko. Chinondinetsa chiwewe ichi chiri hafu kudai. Ruoko riri kudai so izvi zvigunwe izvi kudai izvi. Rakadai
hafu indo ine chiveve iri riri right side iri. Saka zvanditambudza kwenguva yakareba. Saka ndikutsvagawo vanondibatsira kuti kana paigona kuita vanondibatsira vandibatsirewo. Nekuti ndashungurudzika nguva yakareba. Nanzvadzi, komakapesana papi panhama? Mukungobvunzana pese panoitika nhamo kando panongobvunzana vanhu. Saka mukubvunzana imomo munotadza kupindurana zvakanaka. Munhu otosvika pakugumbuka. Zvotopera zvakadaro. Saka even mati mamboenda here kumusha, nanzwa muchiti musha kwenyu kukotwa uko. Mati mamboenda here tozoti kune madzimambo, kune masabhuku, munotaura kuti hama dzangu kana kuti hama dzikwamai kana dzikwababa hadzisi kukwanisa kuti dzifambe neni tigadzise matambudziko ari kuitika mukati medzimba. Tozoti kutone vamwe vanhu vanotosamona hama dzavo idzodzo kuenda nadzo kudare kuti pakwanisike kuwana izwi ramambo kuti vanzi aiwa fambai toona zvinobuda kuti zviri kubva kupi vana vave nekugara kwakanaka mangwana. Chinonetsa isusu takakurira takangobarirwa muno muHarare tikakurira muno. Saka kuti titi tingaende kumusha kunotangana nenyaya idzodzo ndoona kunge kutambirika kwedu kungatinetsei. Nekuti hatina nombobvira takakurira kumusha. Takangobarirwa muno titori maboni location. Sapane pamunombofambawo here mega nazwa kuchipatara kuti munoenda sevanhu vatema tinombopinda-pindawoka machechi tinomboendawo kuchivanhu kuti tinonyatsodzwisisa kuti kuchipatara vashaya kuti chii chiri kundirwarisa, maoko makumbo. Munomboendawoka kuchivanhu munonzwa kuti zvakamira sei? Kune vanotaura vanoti pane mhepo iripo isina kunaka. Ndiyo inondipa kudai kurwara zvandinoita. Mhepo yemweya werufu yekuti unoti kutokokerwa mweya yevafi kuti iuye ichindinetsa. Ende zvinonzi mune veukama vangu inini mukati mekurarama kwandinoita vari kutongoshuwira kuti ndiuye ndakangotarisa mudenga kubva kuJoburg. Zvichireva kuti ndofana kungouya ndakafa. Saka kusazoziva manje kuti muukama macho ndizvo zvinhu zvababa vangu here zvekubata kwavo kwavanga vakaita kana vaine kubata kwavakaita zvinenge zvichikonzeresa izvozvo. Asi ndonyaya inenge ichingotaurwa. Mune urombwa. Saka urombwa hatisi kuziva kuti hwakabatwa nani, muridzi wawo ndiani. Inini ipfungwa dzangu kufungira baba vangu. Kuburikidza nekuvarota kwandaita vachiuya kuhope kwangu. Saka pamaivarota vachizorara nemi makanga muchiri pavarume here kana kuti? Aiwa, izvo zvakatozoitika vafa. Pamurume ndakanga ndatobva kare. Zvakazoitoitika vafa. Vari vapenyu handina kuvabvira ndakavarota. Asi pavakafa ndopandakatanga kurota zvinhu zvakafanana neizvozvo. Ende zvatoa wesi sometimes ndogona naungorota kana kutoti iri imbwa. Imbwa chaicha ichiuya so. Pandakatanga kuzvirota ndakatombonyara kuti ndoitanga sei konyaya iyi, ndoiudzani konyaya iyi. Asi kuburikidza Mwari vangori nemaitiro avanoita. Pane muloja aigara pamba pedu ane murume wakairwara. Saka vane munhu wechivanhu wavakadaidza. Kuuya kwaakaita munhu uye ndiye akasvika akataura zvikanzi ndaona mune dambudziko ramuinaro. Dambudziko iri munofanira kuti mubatsirwe asi mega hamurigoni. Rinoda vehama varipo. Ndopandakanoudza mukoma wababa. Vakauya zveshuwa. Asi kuti vateedzere zvavakaudzwa ipapa vanoda kukwanisa kuzviteedzera. Vakangozvinzwa bva vanyarara bva vasiya zvakadaro. Zvinongofanana naizvozvizvi hama dzangu dziripo idzodzo vakangonzwa urwere hwangu. Vakangonyarara bva vasiya zvakadaro. Saka ndikutogona kuti ari kuramba achinyurawo madhaka ndini. Manje neurwere uyu hausi kukanganisa here mabasa enyu amuri kuita kuJoni?
kubasa zvakutondikanganisa. Nguva zhinji ndogara ndiri pamba. Kubasa zvazvo kungoenda pano nepapo. Saka zvakutondishungurudza. Nazvo muchiti even wanano marelationships zvinhu zvekuti maitozvinzwiro kune vamwe kuti zvinhu zvinodai chichaitika pamaipinda muwanano kuti muzoona kuti izvi zvinenge zvatonemwe yetsvina izvi chichaitika chaikuratidza kuti zvinhu zvazvina kujeka. Chaitika first husband yangu inini airova. Pandakazosvika pakusiyana naye akanga atora parafini andidira achida kundipisa. Ndopandakakasika kunonga mechisi ndikayakandira panze. Ndikati munhu akadai agarike naye beta kutosiyana naye. Enda yakanga ari munhu yokuti aiti akatambira pei yake aizouya mumba after 3 or 4 days. Mari yapera sara nemari yerendi chikafu pasina. Saka ndaitosapotwa nevabereki vangu. Saka paakapedzisira ada kundipisa apa ndo pandakaona kuti hapana relationship beta kusiyana nezvakadai izvi. Samurarama sei South Africa muri mega? Ndinoshanda. Ndikutaura kuti sekutaura kwamaita mukatiko zvino kubasa kwakutonyanyundinetsa nekuda kweurwere uyu. Ndovimba kuti zvinhu zvese munogona zvinhu zvese kushanda kwacho zvine zvida maoko iwayo. Kuti tinyiti nhasi munhu wanzi futi off mangwana off. Sandopana da kubvunza kuti muri kubasa ikoko sekutaura kwamaita kuti kutone matambudziko akundiwira nekuda kweurwere uyu. Sandopana ndikubvunza kuti mukurarama sei nekuda kwokuti FDM chingoti boss ndakumbira off mangwana boss ndakumbira off. Vari kutiwo chii murongo wenyu pamunoshandira. Ndopanda ndachida kunzwisisa ipapo kuti zvakamira sei. Chazvinoita ndinoshandira varungu vanokwana kuita 3. Ndoshanda makicheni. But ndiri munhu akuti kana ndikanzi chakati ndakangongwara ndinogona kuita. Kana kutarisa chemberi dzakura dzechirwara ndinotarisa, ndinochengeta. Zvinhu zvekuti zvinondikanganisa pakushanda kwangu. Nekuti vanenge vakuti kana usisachadi basa beta usiye. Kutongogara uchiti unorwara. But unozongopedzisira wakungoshandiswa imwewo language yekutaura kuti andiapply kurwara. Zvinhu zvinongouya. Especially kana nditori nevanotorwara kuti uyu inganongorwara mazuva ese 1. Saka zvinhu zvokuti tofanira kungonzwisisana nekungorespektana mabasa. Nekuona nguva dzatendashandira kuti dzakareba sei chete. Hakusi kuti ndiri kukudheererai pese pandinotorwara pandinotobva kuchipatara ndinotodzoka ndiine tsamba nchikupai. Asi ndakutoona kuti zvinhu zvichazongopedzisira zvatozongovaita put off kusvika mukuzongonzi basa pasisina. Ende ndokwandiri kutoona mweya wacho kwawakananira. Ndokwawakatonanira ikoko. Saka vana mukuchengeta vangani kuitira kune vanoda kubatsirai zvichida nema-ages kuti tozoti vamwe kuti nangu mara ndiwani. Asi kana zviri zvekupfeka kana zviri zvekushandisa kuzvikoro ini ndokwanisa kuzviwana hangu. Tikutaura zvevana vangani uye vane ma-ages akadii? Kuri kuvana hangu kuti nditi ndingade kubatsirwa ndinganyepa. Ndichiri kumbokwanisa. Ndichiri kukwanisa. Handingati kana ndichiri kukwanisa ndokambira nekuti kunotori nevamwewo vanhu vatinotoonawo vanenge vakadarika izvozvo zvekuti vanenge vasina. Kuvana hangu ndichiri kumbokwanisa. Kwamuri munobatsirwa rubatsiro rwaita sei kune muri yeZimbabwe iri kuona muzuva ranhasi vanokwanisa kuti padambudziko randinaro iri neiri ndofunga tamanzwa mamwe acho ematambudziko. Rubatsiro rwamuri kuda imi mubatsiro naro takatarisana nezvese zvamatarisa rwakaita sei? Inini hangu ndakukumbira kana pachikwanisa kuwanika vangava maprofita kana vechivanhu vanokwanisawo kundibatsira dambudziko randinaro. Tinoenda kuve machechi andaunzwa kava machechi emafaya ma1on1 kwapapa. Kumafaya kwete ndakambobva neko. Ndakabva neko handina chandakaona chakandichinjira.
tine chivimbo chekuti sekutara kana sekukumbira kwamaita kana kuine vana mbuya nana sekuru vari kuona kana kuine vana madzibaba vari kuona iko zvinogona kuti aiwa mama ngavauye tibatsirane padambudziko iri tiona kuti tobatsirana sei. Zvino kukazonzi kuri kudiwa hama idzi muri kutaura kuti hadzisi kukwanisa kutobatsirana nemi zvanhasi pari zvino kubva patanga matambudziko aya, vakazonzi vari kudiwa kuti dare iri kana kuti muteuro uyu ufambe kundiso iwanike, pachafamba sei? Kune vamwe vandakambotaura navo ndichivataurira nenhau iyi ndichiti nezvese zviri kuitika, mafirwo ari kuitwa mumba medu, vese vanopenga mumba medu, zvinongowanikwa mumba medu, kwevamwe hazviko. Medu imomo ndo makanyanyaita sei? Ndichakuendesai pasocial media. Vamwe vakati panonyadzisa, zvino inini handisi kunyara. Chandiri kuda kubatsirwa dambudziko rangu riperi. Kunyara handisi kunyara. Kufiwa kunowanikwa mumba medu, mapenzi ari mumba medu. Ipapa ndatosiya mwana wehanzvadzi yangu mukomana, anova hanzvadzi yangu wandaiteedzera, mwana wake mukomana firstborn. Mukamuona so munonzwa tsitsi, kuchipisa kudai anenge akupfekerai majuzi kana 6. Akada kungomuka kusena anomhanya achingoenda. Iye zvino anozviti ndimadzibaba wekumasowe, asi ukamuona zvaari so nonzwa mwoyo wangu uchirwadza kuti saka vana ava vachazoveiko? Ko avo hama dziri kuonawo zvinhu zvakadai idzi dzichiregerera, vari kuti zviri kuenda nekupi, zvichasvika kupi zvinhu zvakadai izvi? Aiwa, ndofunga kana pakanzi paita kunzi panodiwa hama, hapashaike vairi vatatuwo vachauyawo futi vachichemawo nhamo dzavo nematambudziko, vachitutsirawo pane zvandatutsira. Handishaye vairi vatatu vanouya vachizomira neni. Aiwa, tinotenda mama maita basi. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe vandakagara navo mama vatsanangura matambudziko avari kusangana nawo kana kuti avakasangana nawo kubva mukukura. Zvakaoma sei kuti mwana mudiki, ndifunga manzwa makore avataura kuti ndopandakatanga kuona ndichibuda discharge yaivava zvikuru, ende vazhinji vanobva vafunga kuti aiwa discharge inobuda vanhu vati kurei vakusangana pabonde ndo vanobuda zvinhu izvozvo. But semwana mudiki zvakanga zvichibva kupi? Ndifunga manzwa makwenzi akazvitsvaga na amai vakati aiwa handingasiye mwana wangu achitambudzika kuzosvika zvaitaramuka, asi nhau yekubuda mukaka yakabvira kudhara vari mwana mudiki. Ndofunga manzwa achiti aiwa ndaingoti ndikagumwa kudai mazamu iwayo ototi tsaa mukaka. Zvinoitika here kuti mwana asati abata pamuviri kana kuti mwana asati amboita kana mwana obuda mukaka panyatso dzake? Ndofunga zvinhu zvakaoma manzwa kutyisa kuri kuita nyaya yavo, kushungurudza kuti baba vakavigwa vasina kupfeka. Zvichida ndo zvimwe zvezvinhu zviri kuita kuti matambudziko awande mumhuri. Ndofunga manzwa kuti aiwa matambudziko akanga aripo, asi sevana takanga tisati takumunyanyo mataridza kana kumanzwisisa. Pazongofa vabereki zvinhu zvabva zvaoma. Pavana 6 kwasara vaviri chete. Pavaviri ipapo havachaonani nehanzvadzi yavo nekuda kwekutaudza nawo kunozongoitika mumhuri. Asi ndizvo here zvinhu zvacho? Ndofunga manzwa kutsanangura kwavari kuita kuti pavana vese vakafa 4 ivavo, inini ndindakasirwa vana vevanhu vavo, ndindiri kuvachengeta, ndindaona kuti uyu apfeka here, uyu adya here, uyu aenda kuchikoro here. Ininiwo basa randinoita ndofunga manzwa mabasa avo kuti ndinoshanda kuSouth Africa. Pano panenge panzi gogo vakura uyaiwo mumbovatarisa, ndo pandinoenda. Pakanzi pano pane chibasa, ndo pandinoenda ndonoshanda ipapo. Asi kuno zvakutondinetsa nekuda kwokuti ndakuwana matambudziko eurwere. Ndofunga manzwa kuti maoko ari kungondirwadza, ndakaenda kumasikani, makumbo, asi hapana chirwere chiri kuwanika. Vana chiremba vakatoti inogona kunge iri stroke yawada kuita, asi kuti ndinyatsonzwisa kuti chirwere ichi chiri kubva kupi, hapana chiri kunzwisisika. Vakumbira vakati aiwa zvana baba zvana papa zvemafaya-faya
ndambonzwa nako, asi handisi kuti handisi kuda hangu inyaya yekuti mari dzinenge dzichinetsa, pamwe chete nekuti ukaendawo ikoko zvinhu zvikasakufambira zvakanaka, tinoti aiwa vakambosesekedza dambudziko zvichida, nhasi uno tingadai tikutaura zvimwe kuti aiwa padambudziko riya pakazowedzera zvimwe, asi vanenge vasesekedzawo vana papa vemafaya-faya, asi vakumbira kuti kana kuna namadzibaba, vana sekuru nambuya vanoita zvechivanhu, ndibatsireiwo ndinyatsonzwisisa kuti matambudziko angu ari kubva kupi. Ndikawana kubatsirwa, zviro kwazvo upenyu hwangu hungaende mberi. Hungava upenyu here kuti dzinza rese vanasikana unofirwa nemurume uchinge wangosvika makore 40 ekuberekwa. Ukasafirwa unorambwa wotongogara uri single parent. Ndizvo here vanasikana voita sei? Izvo zvichinzi munhamo nematambudziko, murwere kusvika tachembedzana. Ndokuchembedzana kwacho here? Kana kuine vanokwanisa kubatsirana nemhuri iyi, tibatei kana kuti vabatei vakwanise kuwana rubatsiro irworwo. Tisosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagiro chiti chesarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.